Makadisi simeli ndiri kukuonai zvangu muri kuglowa kuri sekutsvando nemhuri. Sisimeli ndauyawo kwamuri ndaona sokuti ndimungagone kundibatsirawo nenyaya iri kundinetsa, iri kundishungurudza, pamwe chete nemadhairis enyu. For some reasons handigoni kuuya palive. Mareason ndito ndichamastaita kuzasi kuti sendisiri kugona kuuya palive, asi ndichakupai zita rangu so that munopota munenge munobva mandiziva ndikaisa rangu kuzasi. Pamunozotangawo kuplaya audio ndokumbirawo muzonditegawo ndisazoita malive yacho kuitira kuti ndibatsirikane maita basa. Nyaya yangu yakamira yakadai so. Ndiri mukadzi ane 31 years. Ndinoticha kuno kuBotswana. Ndakasanganawo nevamwe baba 2010. Takabva taita mwana wedu, ndakatobvisirwa roora ndisati ndaita nhumbu. Takazoita mwana wedu mukomana wandinaye kuno kuBotswana, mwana ezvinezvi ane 12 years. Saka ndatoroorwa inini ndakazodiscover later kuti baba ava kwavanoshandira vane mumwe mukadzi, and ndakazodiscover nekuti baba ava ndaiona kuti vanga vasingade nefoni yavo, saka ndaiti ndikapepuka usiku ndaiona vari pafoni pavo and yagara ine password. Saka ndakazovatemera rimwe zuva vakadhakwa, then ndikakwanisa kuona machats anotaurawo nemwe mukadzi. Saka ndakafunga kuti igirlfriend yavo, then I confronted mai vaya ndipakati nditori mukadzi wake ni tinotova nemuchato. Ndine vana 3, vanga vane twins nemwana 1 mukomana akatopedzawo chikoro izvezvi manje but papo pachanga ari form 3 kuBrazil. Saka inini kuti ndichidzokera kumba ndava ndane nhumbu, munongozivawo hapana chainetsa. Takanyengererwa nehama pakakumbirana ruregerero, tikadzokera ndakaramba ndakagara nababa vaya, asi handina kuchizoita mwana, ndakangoramba ndine 1 uya. Then in 3 years after marriage ndakatanga baba vaya vakamboita nguva yavanga vasisauye futi kumba kwangu, vasauye kumba. Isusu takangotarisa, vaingopa mareasons ekuti kumba kune hondo, ndiri kugadzirisa zvinhu. Vakazotanga kudzoka kumba, ndikatotengerwawo mota yekunzi sori, akatengera mukadzi wake mukuru mota yaive hombe kutodarika yangu, but inini ndanga ndisina basa nazvo nekuti ndaiti ndini ndakauya pamwe nemunhu wake. Takagara for makore. Then baba vaya patakapinda gore ratazonopinda mucovid, saka 2018 baba vaya ndakazongoona mumagroup vakutonzi makorokoto baba vaya vatobva kunorora futi mukadzi. Ndakatoshamisika kuona vari pakeke. Ini ko vanamutumira picture ndikati makadini kutiudzawo kuti these are the new developments, and his response was ndanga ndichataura. Ndabva ndanyarara. Inini naturally handisi munhu anoda zvehondo. Ndabva ndanyarara ndikategedza itimbotarisa. Saka kubva 2018 kusvikira izvozvi baba vaya handisati tavaona, kana mwana havasati vamuona. Pavakapedzera kumuona ipapo ndipapo vanongotiwo here and there, vanoita macalls kumwana wavo, vakamutengera foni. Asi kana kuchabhadhara fees kuchikoro kwemwana havabhadhari, hapana chavanoita. Ini semunhu wekuti unenge uchiti regedza ndimboshingirira imba yangu, handina kunge ndamhanya kunotaura zvatodai. Vakazviona pamasocial media baba vaya varorawo ndi vavo, vasinonge vakazviona ndi hapana, handina kumbobvira ndakatanga kumhanya kuno disclose. Taingofunga kuti zvinhu zvichanormalize. Kusvika ezvinezvi ndiri kuona kuti nguva iri kushanda kuti irifamba kuti 2018, 2019, 2020, 2021, 2022, it's now 2023, paane 6 years. Baba kana kumba havasati vadzoka. Mwana wangu wakamusiya ane 7 years. Apa
mwana atokura. Saka izvinezvi handizive kuti mutemo unonditi ndiite sei. Baba vatanga takatenga musha wedu kuno kuBotswana tine imba yatiri kugara yatiri kubhadhara kubhengi yatakatenga nechikwereti. Then kuZimbabwe kuBulawayo takavaka musha wedu tese. Tavaka musha wedu tese. Musha uya wakaiswa muzita rangu inini nemwana wangu mukomana nababa vacho tiri 3. So inini ndini ndiri kuti pandinenge tiriko kuZimbabwe ndokumba kuseri ndakaisa muloja. Saka ndoda kubvunza kuti nzira yandingashandise chaiyo inini ndeipi yekubuda in this marriage zviri in peace, because takadai so nekunyarara kwandakaita sinamboita boyfriend for the past 6 years. Vanhu dzimwe hama dzedu dzinotofunga kuti I'm happily married, but mumwoyo mangu I'm not happy. Ndaida murume wangu zvakaperera, ndakavimbika kwaari zvakaperera, zvokuti ndinongochiti ndiye munhu wangu wekutanga. Saka kumba kwedu vanhu vanotofunga kuti ndiri happily married, but handisitombori happily married. So fear yangu inini izvinezvi yava pakuti baba ava ndikasiyana navo vangagona here kuuya kuzondidzinga pamba hatina muchato, kana kuti vangashandisa here muchato womukadzi wavo uya kuti yatitengese imba inini ndowane share yangu. Because izvezvi mukadzi wavo mukuru uya akazongotiza akaenda atovowo nemurume wekugana wava naye izvinezvi. Mukadzi wecho 3 atovewo nevana 2, akaitawo matwins, musikana nemukomana. Saka ndiwo vari kugara naye, asi vari kugara naye pamba pavo nemukadzi iyoyo mukuru. Generali baba munhu anengori neutsinye, sekuti vakambenge vachitorambira hembe dzemukadzi mukuru, hembe dzake, achindipe hembe nemota yangu zvawakanditengera, murume achizvirambira kuti handisi kuzvida, and aitori nesapoti yevabereki vake. Saka isusu sinzi tisina muchato ndo pane nyaya yangu hombe. Pane here simba mapepa ese takaita rekuti angazouya achindidzinga pamba nemwana kana ini ndikangobudawo mulife make ndakanyarara. Ndakanzwa nekutaura naye chimuti iwewo it looks like hauchandide, zvekunditonondida karine ratongovawo drama, because ndinenge chinonzi vanhu vanodanana kana mukadzi nemurume inyati yeintimacy, yekuti munoronga mese as a family, yekuti muri kuwirirana. Isusu pa 6 years uri kufunga ndikurarama ne iwe, you have already moved on, wakatoita mukadzi ukatoita mwana. Saka ndikukumbirawo mundibatsirewo vanhuwe, ndinoteerera kutukwa nekurayirwa kwese kwandichaita, because ini ndiri munhu wenherera unenge uchitofunga kuti manje pamwe zvakanaka kugara mumarriage yako kuitira vana vangu mangwana. Saka chindibetsera iye zvose zvamunondibatsira ndichatipa kutenda kwazvo, nekuti ndinoremerwa, ndinosvika pandogumirwa. Saka ndichasvika rini ndichirarama muupenyu hwepretense, that I'll pretend to everyone as if I'm okay, whereas I'm not. Slowly zviri kundidya, zviri manheru ndiro mukandogara. Ndofunga kuti so what is the way forward? Ukamuti ngatingoramba naye ndipe gopuro, iwewe ndiwakaita move on, ndiende naro kuvabereki vedu ndinovaudza kuti hapachina zvakapera, haabvumi. But inini wacho hationani, hatitauri, tinotaura tese paanoda iye, like that I used to phone it, let us talk. Aisadaira phone kusvika ndavatozozvitambira kuti ini naye we don't communicate. Kana afona iye ndipo patinotaura, kana asingadewo zvosvo hatitauri. Kana chero ndikarwarirwa ndinotongoziva kuti I'm alone in this. Chero ndikafirwa musha kwedu ndongoziva kuti I'm alone in this. But because handina kutaura kumba kuti ndizvo zvavepo, kwavo kukafiwa vanhu vekumba kwedu vachiri kutoenda, because vanongoti tiri pamwe chete. So ndibatsireiwo madiaries. Ndiri kuona hangu kuti ndava kusvika pekuzondiremera. It's been 6 years ndakachengeta secret iyi.
asi mwoyo wangu hausimbori happy, handisi kufara zvachose. Ndibatsirewo vanhu vaMwari ndizondoitawo sei, kana paine vemutemo mundibatsira kuti pasituation yakadai so ndoita sei. Amai ava vakuru pavakaenda vakangotizawo vakangoendawo kuitawo move on neboyfriend yavo nemuchato wavo. Baba vakasarawo vakaitawo move on nemumwe mukadzi wavo wechi3. So ini ndinongori pakati nepakati ndakamira, handizivi kuti life yangu iri kuenda kupi, zvichazodii, ende mangwana handizive kuti indivhendeti ndatanga kuti ndazvitadza. Handisi kuzosvika here pekuti ndinozonzi ndakutorerwa imba nemaproperties edu atakaitawo tese, because taiinvolva zita rakewo tichiti he is a father. Pamba pano ndibatsirewo, mazviti haine sisina here.